komanda mbako kwese wakapedza aitengesa tengesera vanhu vachidimbura savana usho akuenda kuye kustatement wakapegwa nakansela kuye kwatorwa kupindwa mapindu amuisa wemanezvo akunoshusha amai ava akurimira bhinzi pai pasi akupunza dzimba dzamanezvo saka ndakamnura mombe nehwai kuno chipini chechi chenyika usho matombo ichi saka ndakanyora pana pai imwe yakaenda kuzeta rapi kuchombira kuna usachaji kuna mudhara muru wangu muringai iri kuti dzikamai nyango mavhurambudzi village ward 8 Negomo community court PO box 339 Blend 5 February ayo urikudzivisa hawo pamwana mataidho didza ungamuda mwana mataidho pamzore mama pamwana mapepa akapiwa nehurumende nzvimbo yakapiwa amai ava nzvimbo iyi nini nemukoma wangu ndopatakakurira ndopatakaberekera takapapirwa nasabhuku zvechokwadi tikanzi bhadharai $10 ekuti mupinde mubofu tikabhadhara $10 tokubhadharatidzwa panapa nasabhuku nakansela taratidzwa panapa ndiye mumwe chete aratidza amai ndaratidzwa panzvimbo pamwe chete takapaisa zvidhini takapaisa zvidhini asati tatanga kuvaka tatorwa setting out makasvona pane zvitini nekupi kusango kuye kubhoro takatopfura nepabhoro paye sango riye ndikubatsire sango riye kansera namapfurambudzi vakaaplaya sango riye through kukansera nekuna mambo zvakanopinda full council vakabvumirwa kuti tipe vana kwedu handiti kansera nasabhuku aditi mambo tinozokumbira kuti muzotipawo vana kana 4 kana 5 tinozobatsirawo kupi kupawo misha kunoka think takaendesa pane vana 2 vepangocha tusikana taishanda pangocha twakatikumbira twazukuru twangu twakati mambo zvatawana basa kudai hatina pekudii pekugara ndobva ndatunyorera tsamba nakunze ndobva taenda takatopiwa ndobva kwaita masoja 2 akauya anyorwa tsamba nemapurisa nemupurisa wavo ndobva ndava tichiendai vosango riye ndera mambo otherwise danda ndisikade kuti kugarwe kwe akwaigara utaura kusango kwekwepo ayo sadaro ayo unosungwa zvaungatoita ungatoti kansera tipei pamwe sabhuku sekutanga mapandira ngotorwa chokwadi kuti panga paimbogarwa ye sangokwaigarwa kwe kunangana munhu aigara ndikukuziva kunotori negarden rakapegwa ratakasisisu kuna kansera nasabhuku garden rinogarisa distance garden rakasirwa portion yaere kuda kuzoita irrigation bcause ana da vakatomboenda pakatoiswa hoko yemiti so chitisu sikakuwa kaya akapere chi vaonawo madiridziro vanhu vekomabvurambudzi bcause vana vedu kavehurumende kavefosawa kana vachitsvagawo pogara toregeza kuvabatsira manezvo asikazive manezvo kuno muchweche ndiani mwana wedu watagara naye for more than 10 years manezvo izvo zvamamba handina kuzviramba asi chakanaitika ndechekuti pakapegwa enda iyoyi yakapiwa futi amai andakapiwa inini pakapegwa pachiiswa vanhu 3 pakaiswa mumwe mupurisa ndiari kutanga ndopanzi mukoma wangu ini pechi 2 ndopanzi ini pechi 3 tatoisa zvidhina zvedu iyo vakazounza zvidhina zvavo anditi pane mablocks anga aripo esitendi kutanga padukora neuzondepa nayo iyo land iyoyo unepepa nayo yauri kurambidza yauri kunopwanyira umwe mwana apiwa bhozi unovaka even short achiri kunovasataenda kupinda andori nestand kuenda kampastand kuya including vakomana vekwamai munangagwa 2 vakatouya panapa vakakumbirirwa takatowapa futi kokuya takati ndino mugere pamberi naamai etikisi mune muchengeta chii amai chokwadi asi pandiri kuti pandiri kupokanapo kunzi ndakapunza dzimba panga pasati pavako kuda kuti chiinvestigate ndakubatsira uri hama yangu chokutanga mubvunzo
sokutara kwaita amai kuti kwewe simba rokunokunza nguva rabvepi kana wakapiwa nasabhuku wadiri kudzokera kuna sabhuku ko pamukandipa paima pamumwe mwana simba rako rokuzopunza rakadii Babzori mama. Aiwa 1+1 is 2 pindura chete. Ndanga sina kuziva kuti sabhuku vazopa futi mumwe. simba rako rakabva kupi Ndakavadaidza sabhuku. Kana kuti waona atiti hauna upwanya rekumisa kuti havasavake. Boza hausi sabhuku, hausi mukomiti yasabhuku, hausi mambo, hausi kansela. Orimira bhinzi yavo vachagara. aiwa Ndoti sasa pamukumukomera ukaimira bhinzi pasina yavo Hongu bhinzi ndakarimira. ndinodzivaira ndopandakananga kuti mbeva zimirwe Urosiro chemunomere. Hongu. Uri mwana wani? Wanyamuro. unonoye Kwete. Saka mubvunzo wabvunzwa kuti simba uri kuona kupi unofanira kupindura iwe. Rekurimira beans pasi. Ndio pasi. Mambo chakandipa simba inono. Chuda 1+1 is 2 chete zvapera. Zvakatondinetsawo mambo kuti inini kupa ndakapiwa ndikakuswa kuti mumwe Asi ndizvo here zvokuti unofanira kurimira munhu mbeu dzake pasi ndomutemo here. Kwete. Nokuti akaenda kwamajority kuti unoenda 90 days in jail or 3 months or 4 months. Unoendera sure kunzi wakangorimira benzi pasi kana kuti 1 year months. Sure. Zvinhu zvawaingofanira ngodzoka kuna sabhuku naye sabhuku pamakandipa paya mazopa pamesi mazopa pamama manhezvi sei sabhuku vaikupindura vaikuti aurati mwanangu munofunga pamwe ndatadza kuziva kuti ndepako ndinotaura namanhezvi kana kuti tisiya manhezvi aripo ndakunokupa chii pamwe chete zviri simple. Chakanoitika mambo ndechekuti sabhuku ndakavadaidza amai havauya. Sabhuku aiwa udenzi sabhuku unoenda kunda kwasabhuku wopira shoko sabhuku dambudziko rechakomana maakutora masabhuku kungezera renyu une simba rekudenza sabhuku sabhuku unokudenza pamusha pako kana uchimuinvhaita une pati une birthday handiti kwete kumudenza muzvinhu zvemudunhu rake raari kutonga aiwa una simba iroro nokuti munhu anopa pekugara ka ndisabhuku nakansera necommittee of 7 nemusha nokuti zvinhu zvirikwe takazvitira maminezanedi akawanda nemusha wese kuti musangoreredi zvakaminetwa kazvinhu zvedu but hatisi kuti isusu handisi kuramba kuti akakupa manhezhi akapiwa nokuti manhezhi akauya through mambo mwana wenyu ndagara shuwa ndinozvika pakutora pentina ndinaomokisa chii musoro ndakatombonetsa makuwa akashayiwa kwake ndakati aiwa manhezhi chireza tikunyorere imwe tsamba uende kwani haana kutanga neukucheta akabva neukuya akati ani matoko izvezvkwadi nzvimbo dzangu dzazara otherwise dai vari kwakanyemba izvozvi muno magwezho hapana pachine nzvimbo pokuti tingazikoromesa masabhuku emuno kuti wana ipokupa mwana and manhezvi mwana wedu muprisa watagara naye muno for more than 10 years asingazive manhezvi izvo zvikumudenza kuti manhezvi kuda kuzoenderesa munhu vakati masamoni mamwe aitinetsa kumashure kweseku ndiye wataituma manhezvi kune munhu ari kuzvita bhuru chazoendesa samoni achiendesa ashandira pachombira ashandira pagrendi vakameta kuzesheni akamboendeswa vadzorofa tinaye ende aterera ende muri kuita rombo rakanaka kuti kuye kuti akupai vanhu vari mufosi mune masoja mune macio handiti mune polisi mane security makagara mega mega kuwe muite zvipinyu chiregedza amai avo vavake pavari kuvaka handiti ka iwewe chiita kuti uende pana sabhuku mangwana wondifonera una sabhuku kandiredza ndikufonere izvozvo